Yeah, man, greetings, New Year, greetings, family, greetings, everyone. Freestyle session with SPD member. No one and under Bernanti, Kumamunanti, SPD. Chinzwa nas, Dakufura Umbe ino tenga mombe, umbe ino kata munu panem kombe, umbe ino sika kuma kombe, mapepi aku screama anti member, tipei umbe, chakore rino, anzimatira vita umbe, chimbondishwa kure inayo, umbe musaidisa idose, ikunaka hakuna, kuna sina umbe, munu wese, anotori ne umbe, tikufura kuno, zimengoma umbe, asi inini. Munosaisa umbe dzenyu dzamunoti idzi ndidzo umbe tinobvuma nekuti dzingatsembwa nevaumbe asi kune diki dzinotori umbe mhuru yakarerwa nemangoma nhasi yava nzombe taki tikutipire musaite misteki iyi imetsi inoonekwa nemwana mudiki hakuna anomisa zvakatarwa namusiki nhasi tori timba gombore yese nepiki chinzwa umbe madhavhudhunda umbe dzandiri kungoponda ndichikanda umbe dzinobhendesa zviuno zvevakunda mutumwa muparidzi ngoma umbe kuvaranda manje hakuna kuna sina umbe munhu wese anotori neumbe tikufura kuno dzimwe ngoma umbe asi imimi munosaisa umbe dzenyu dzamunoti idzi ndidzo umbe tinobvuma nekuti dzingatsandwa nevaumbe asi kune diki dzinotori umbe mhuru yakarerwa nemangoma nhasi yava nzombe pambi handina kana kobiri asi chipo changu chinobata mumuviri ndadonhedza wani zvoita kunge mbiri kuchimemba chikuru kutapira shamwari hanzi uyu anogona hake zvikanzi mupei sando dzake kowai haiwa ane zvinhu zvake mukurevekwe inzwa ngoma rake zvatsvati chi ngoma dzofati fi yendoti yendu takupinda nemukati mukono ndovadhira chepakati